Asera chega timbobuda sezvo ndiri off dai ndimboenda kunotsvagawo chikafu plus kungofamba nevana uchibhonda nevana zvinhu zvakangokosha. Saka apa ndabuda apa ndiri kudhiraivha zvangu takananga zvatiri kumbofambira zvinhu 2-3 gatifambe tinde tese timboona kuti izvi zviri kuitika. Aiwa nombozorora uchimbotenderera uchingoonawo kuti zviri kufamba sei. Handiti maona. Saka apa ndanichitoti ndine zvasikana zvangu zviviri kuseri uku tichienda plus chikoro zvakuvhurwa. Saka vanenge vachidawo kunonga zvinhu zvechikoro, new uniforms and stuff like that. Saka tikati arega timbofamba tindeko. Saka apa tasvika apa paparking apa ndopanda kutopaka zvangu iparking iyoyi kupaka uko. Aiwa ndapaka tini uyu ndapaka aiwa ndapedza. Umbotanga kawapaka unotobhadhara pafoni yako parking. Ndabuda ndini uyu ndichisunda mazangariwa wangu ndakaenda. Kono ndingagodi nditomasunda mazangariwa ndakaenda ndezvakaoma sikana. Zangariwa iro. Guys, icho onaiwo icho chikeli chiri pasaidi. Chese mune difference yacho mai mwana. Tase mune kabhodhi kemuchaina ko nebhodhi zvakaoma. Saka ndapinda maloyers. Ndapinda maloya wanike pakavhagwa maloya mai mwana. Unoita senge benzi chako mai mwana. Ndashaiwa ndabuda ndini. Tikati hatifambei tindi. Pakavharwa pamaloya ka. Takumbofamba manje takunda mutauni. Kuti takunopinda muQueen's Gate tikutsvaga shop yatiri kuda. Takunopinda muQueen's Gate umu. Ndoma takunopinda. Ndo chimbata mazangala acho choti ari fresh here. Kona guys ukagoregere zvako. Haungaregi. Saka ndapinda muQueen's Gate ndiri kufamba zvangu tichienda. Aiwa ndakananga ndiri kumboinda. Ndinopinda muzvimashop zviri umomo. Bona kuti zvandoda kumbononga 2-3 kuri sei. Hani munozoona ndini chaiko. Ndapinda muAfrican shop. Tikatega ndimbotenga zvinhu zvekutenga maavocado kai. Kuda ninge aitenga itonzi £2 ari 10. Tikati semunhu ari kuda kumbodya zvinhu zvine utano sitereki zvekujima izvi protein ngatitenge maavocado angu. Aiwa ndiri kunonga. Kunongobata uchisarudza zvinenge zvakati nakei. Saka ndaitononga ipapapa. Tikanonga hangu maavocado angu akwana 10 paya ndabva. Tikati chimwe chimbambaira dzangu ende dzinonaka mbambaira idzodzo. Dzinonaka. Mbambaira dzemu African shop dzinonaka mai mwana. Dzinonakisa. Uyo zvinhu dzandotodya so isitaura nemi kudai. Ndabvapo katega ndibhadhara. Uyu ndazvovava wena mhiripiri dzevanigeria dziya. Wauya nadzo mhiripiri dzemanigeria. Unai nemengo. Idzodzo mengo dzichidyiwa dzichiiswa maspice. Zvakaoma. Tichatenge hedu zvinhu zviya zvese. Takutobhadhara kapa. Mabhadhara apa tabuda. Zvese. Tatenga. Nongobhadhara nefoni kako nokuzva zvakanakira. Tatakura zvinhu zvedu zvese mapepa edu ese. Takuinda. Tabuda mapepa edu muya. Tapinda musevhasi. Handiti kakati tipinde musevhasi umu timbononga zvinhu zvekugesesa nezvekudii zvakati chipei umu. Kozvazva kutenga neungwaruka. Foam bath. Zvimashawa gel. Matishu zvakachipa imomo. Sunscreen. Munhu anotitenga imomo. Ndatotenga ndichitotenga zvangu. Ndichitotenga ndini ndichisunda ngoro yangu. Tirimo mukati. Tinatsotsvaga mai mwana. Kokutyei. Mapepa angu andakabata ena kwaloya kwandawana wakavhagwa kuya. Chida kuti anotoraiswa kwaloya. Saka ndashaiwa loya. Kanati achingotenderera ndifambe ndonoti ndingazvifambisa sei. Aiwa dhonza yenyu. Ngoro yenyu madha. Dhonza ngoro yenyu. Kwa pana ndaonekwa apa. Mene zvanandongotarisa apa kuti ndadhonza ngoro sunscreen. Ndahadina kuzotenga. Ndazotenga mune shop sunscreen. Ndazotenga mune shop. Tabuda. Aiwa tongofamba tichienda. Ndingagodi. Tofamba tichienda guys. Tofamba tichienda. Ishampoo dzemusoro. Soro nevhudzi kapano panana nevhudzi ravo vanoita zvemusoro. Saka zvakachipa zvinozvitenga bla zvinonhuwirira. Tiri mushop tichifamba. Tiri mwedu mushop todi. Ngati zvimasikirani zvokubata musoro. Ndikatenge zvimasikirani zvokuti tibate vhudzi. Kondodi. Nditenga sikirani changu. Pasha mukati momo andewe. Famba tindi. Totega titenga apa zvinhu zvokumbo klinisa. Sunlight zvokusukisa. Nezvimwe zvokungodaro zvaunenge uchida. Apa unenge uchingotenga every month kungowedzera because muchipanda zvirimo zvinenge zvirimo. Saka papa kungowedzera chete apa.
kungowedzera ndokwanenge uchingoita kungoti zvirambe zvirimo, andimaona. Saka wanenge uchingononga 1 uchingowedzera, andimaona. Ndaona Sensodyne yangu, ndishandisa Sensodyne pamasino, ndikati Sensodyne yangu ndaiona kungowedzera asi ndinazvo. Ngowedzera ndikati wati mashidziriko tisina kutovhugwa chaiko tofunga na 2 kana 2, tukanzi na uyu ndoda mavitamin D emagamu, tikati izvi magamisi hasi mapirisi magamisi. Watora wakanda, tikati alright. Akati maspray emutoilet, tikati vanhu vanodla obvious matoilet anonhuhwa, vanhu vanodla tikati tenge maspray waya tikande mukati kuitira matoilet kana mabhomba ugadzigwa munenge mune zvospraya. Matoilet acho anenge achida kutosukwa everyday, kana pane chinhu chandiri sensitive nacho itoilet handipindi mutoilet, sina handipindi matoilet evanhu handipindi zvokumhanya. Izvi dzimba kwangu wandoti mama mune shavi, ndinodzisuka kaviri dzakachena, handingodi zvokunga kubva paya pana kudzai paya infection yekuita yakana kana handiti. Saka domestos kumba kwangu unowana dzakaita line dziripo, tatozotenga nematishi nechichichi. Saka takutongoita tichibhadharawo zvedu, takuita chibhadhara. Atombondibvunza panze, munoda mapepabheki here? Ndikati ndotida pabheki. Saka abudisa mapabheki akunitaridza kuti munoda ripi? Ndikati handida icho chakati simbe icho, nekuti mota inenge wasiya kure uko mota zvakutombodi akutomborova zvinhu patil timeke sure kuti zvose tabhadhara. Kanzi matisha aitora dzoserowo tatoisa price toziva notidyira space. Aiwa anorongedza singa sacho anonyatsosefa, anonyatsopeka zvakanaka chaiko zvokutoti zvinhu zvakakwana muchibhegi imomo, asi kudhura zvinhu izvozvi zvakatosvika kuma 70 pounds zvishoma izvozvi. Tabuda tisita kufamba takuenda manje. Ndini dukusa road unotsika kakata kufamba zvichiwaiwai, famba uchitarisa kuti hakuna mota. Tapinda mota manje tafamba takuenda kunemwe shop kunotenga chikafu. Munoziva kuti guys ndinongofarira kuenda paAldi, inonzi Aldi, paAldi just because Aldi inenge chingori akusi kure zvokudaro, ngubva po nongopinda mubablas, you can get everything that you want under one roof. Anomaona kapata svika paAldi apa, tatobuda unoenda nemapabheki ako bhozi. Ukatenga mapabheki unoita 100 yemapabheki mumba uchingomafambisa uchingovenawo mapabheki waya asingashandi. Apa kwainaya mungoona nditoita zvekumhanya kwainaya. Saka pandokumhanyira ndanotora chingoro kuti ndikwanise kutora chingoro tipinde umu tione kuti tatenga tikada kutenga. Ndaisa rapound rangu muchingoro, tatora tapinda mushopu. Nonga zvokuti vasikana vantu vanotononga zvanenge vachitoziva kuti vari kuda, because ndombonyatsokuzviningirira here vedu changu kungotenga chete zvakaoma. Iyo kofi iyo yakasimba iyo yemufiriji indinoidira kuti kana uri panaiti ukaimwa inombokuchovha kana 5 hours wakati bherengende kuvhura masiso kudai, hauvati zvokumhanya, nokuti maenergy drink yakuramba uchingomadutsira andioni kuti ari raitini. Plus chimwe chandinozitofarira zvangu mabanana ndozvehlera aiva pandizvokutamba. Green beans idzo atiga ndinonge azvozvo zvakudhura guys, zvakudhura zvakudhura zvokuti ukada kuti rega ndicalculate mari ndise kumari kana kudiya utengi chinhu. Saka vasikana ava vanofarira iwo mazihuko emuno aya vanenge vachikanda maefra vachidini. Aiwa inini yangu iyo yandakabata idzo confed idzo ndo dzangu idzodzo ndozangu idzodzo. Apa ndakatenga dzimwe for last time, saka apa takadla 2 ndakuwedzera dzimwe 2 kuti dzinofanira kuramba dzichingomendera namba iyoyo. Namba ye6 kuramba chingomendera. Ipapa panotopera mwedzi ndadla 52. Anomaona dzodzo kandoreplace kuti dzimwe 2 tichingoenda takadaro. Nezviminzi miti ndaida kunoisa mumuriwo ka guys. Minzi miti ndaida kunoisa mumuriwo ka recipe yeminzi miti nemuriwo ya ndakazodziita mai mwana ndakadzifamba zvinonaka sei munongonzwa nayo zvinonaka. Haka ndiri kufamba ndichinonga zvandikuda tichitenga ngonongawo zvanongoziona kuti zvinodiwa izvi zvinotengeka chinonga chikwe macarrots. Kubika kakuda macarrots most of the times. So ndingochitenga macarrots waya maonions nechi zvese ndokubika kwacho kayoku. Uchienda woenda kumafiriji kwakuya, woenda kumafiriji peas dzodiwa, wotenga peas dzia woisa imomo. Woenda zve chimwe chizvi chatachitorapa mapizza. Kune musikana kasingabati zvachose sadza chii akadi kanongoda zvepasta rice mapizza iwaya mahash mabrownies zviya mabrownies ameno nacho zvichingodliwa kuti zvichingotenga ameno that mapizza munodla vedu we. Ndakahorohwa muno nawo hamba mati tekiteki ndichapinda muno ndikati yesvo aiwa too much starch kana shungu nawo mazvano
plus machips anditi ndosisa ndezve machips ndo zvavisi zvounonga machips zvezvizvi amachips anotora anononga mapisa iwaya iyo peperoni iyo inovavai vanonzwa kuti zvakabhadhara vanonzwa kuti zviri kuita kavatora chiisa zvavo mubhasikiti mavo bhasikiti chacho chinenge chatozoti sarei atora shuga kwai kwakuti anovatonhora handifarire shuga manje ndinona sweet handifarire shuga inini I don't like sugar. Saka tabvapo pai atora mabhega amukuru tedzera daiti kana mandona ire ndatora brown but apatiu guys takubhadhara zvinhu zviya patiu tatoye patiu takubhadhara zvinhu zviya ndopaunoona kuti zvinhu zvakudhura izvi guys ipopa pagesai kuti zvigrosari izvozvi troli irori rakaita mari zvinhu zvakudhura guys zvakudhura ani mukona alongside cook yangu iyo alongside cook yangu iyo mukuiona ndi alongside cook yangu iyo iripo aiwa cook haishaikwi haishaikwi cook tichitenga hedu zvinhu zvazvo tichitenga tichisaimomu tichitenga chisaimomu tichitenga chisaimomu unozobuda kana wakuinda kubhucha unotenga nyama kubhucha animaono une bhucha rimwe remutaundi munhu unotengesa masvetu dzakanaka unotengesa nyama iri freshi so yakanaka zvokuti varumwe atodhura asi nyama yacho ndozvo nyama yatongotenga out ndingotenga idzo dzohuku idzo chero minzi miti imwe ndotenga ikoko because inenge ine minzi miti quality inonaka chaiyo animaona saka aiwa takubhadhara ndo mabhadharirwo anoitwa kuno aya guys nomabhadhigo unongosvika uchisaimo mucho chichifamba icho chichinisa zvinhu kumbereko havaiti zvokupusha zvekuafrica chitanga chitora hwanona chipusha chidai icho chinofamba choga chibelt icho chinge chifamba chakungodira ipapapa chete zvinofamba zvega zvichiinda chichifamba chega chichidhonza iye ari kutoita basa rake ichangungoisa ipapapa iye achitoisa basa rake uko achitorova zvichitofamba achitorova zvichitofamba kutoti kele ningo achitomanikidza anenge asingatodi mai mwana kubvisa cheko zvino anenge asingatodi unotaza kuti kutomanikidza cheko hatodi semoni akatomira zvake kana shungu mai mwana tomira kuti dzirikiti utoignore unotoona kuti nganingoita because haanei nazvo atodzikama itai henyu mimbuya itai zvinhu zvenyu indokwana pai tikati saka mvura iyi ndodini takurai mvura imisa pa because inoda kusikaniwa ende zvobhowa guys zvobhowa simvura irori apa rinenge richirema apa inenge ichirema uchidzibvisa apa pane kuti angoisa sikana yaya angoirembedza kuti isvike kumvura uko kuti kwaimbobvisai mvura imupise mvura muise padhuze because ndoda kuisikana ndiniwenda kutoisumudza kuti isikaniwe yasikanwa at least mvura yacho atoti gandibude ndiuye necheseri ndizvanofanwa kuita usikanira padhuze kwete kuti takura uchiningirira hazvibudi usikana ndizvozvo chaizvo ndotora mvura yangu kana apedza kusikana ndodzosera pachinenge apo ndizvozvo ndizvo chaizvo mapepabheki aya andachitaura aya pane kutenga mamopu amamwe unoenda mapepabheki akuti akuchisa manje munoona ipapa padeongo asina kuinda nawo wakutenga mamwe achingopaila kumba unomaisepi unopesera kungotora chinokanda kubhini indita kumaisa zvimasadza kana zvimatsvina zvinosara zvaticheresa kubhini utoona kuti itse west saka munhu anoenda nemapepabheki ake apa takupeka unongopekawo zvechiwaiwai because ina ndadhigiri rekupeka saka ndinyatsozvigona saka ndongopekawo zvokuti rega tipeke tione kuti tapeka zvinhu zvacho zvakwana zvese ndatopeka nimona apa ndozvinobhowa anomunoona unototi apa wapedza kuvatengera apa wapedza kuvaisira patiri apa wapedza kuzvipeka ndiwe futi wapedza wovabhadharira futi guys I wish to be a child again honestly I wish to be a child again because vana vakagarikira semoni kana vasamisisa vanenge vachingotenderera masure kwako havana kana chavanobata mai mwana vanenge vachingotenderera kumasure kwako chavanobata chaicho chaicho hapatorina wotonyatsokuona kuti zvakaoma sikana asi ungagodiko ungadii ungawa mwachiti kwanze hausi good mama imi musadaro imi hamuna kuona mai vaiva vepa high school wati iya firimu riya kuti mai vaitota uroi pamwana wavo chekuchekuwa chitotuka mwana kudhisa mwana wacho imi zvakaoma ngaindirongedze zvangu bhurosari rangu zvingazvigona here zvehigh school wati zviya ende ndikurongedza tisu tirongedza hedu zvinhu zvedu zvotodii tikurongedza zvinhu zvedu tikuita hapana apo tingangodi tikurongedza zvinhu zvedu utongoshanda ungagodi hapana utongoshanda ndiwe
chirongedza zvako madzodaita mazipepa iwe accident makuru unoyatsokupfeka akakura mashopu akuti achitsotsumura tonopa zvimapepa zvidiki diki eko accident kwemazimupangura emapepa unotonyatsopfeka zvinhu zvako zvikakuwana hani muri kuona ndiri kutopfeka zviri kutoendeka zvese zviri kutoendeka nemwana asi pakaoma ndandakuisa mupabhegi ramadrinks ndaisa madrinks pawoigazve ndikati zvinondodii chireka ndichingoita tione kuti haufa tione kuti tapedza aiwa guys nhasi ndokutendai maita shopping neni guys kuita shopping neni chero icontent guys musazoti vari kuda kuvhara vari kudini guys icontent inini mazano ndisina nguva yekuita malife angu everyday muzandobhadabana suka nditi saka ndikandoita macontent ndiri kutoita mavhidhiyo muchitovhurawo muchitoonawo muchitonakigwawo ndendatoriplesa video ende ndisina kuita life ende ndisina kuita saka more of videos to come ende ndisina kuenda kubasa kwese ndichita mavhidhiyo angu mavlog muchionawo zvinenge zvichiitikawo chero ndakapfeka bhurugwa mupabhegi munenge muchiona chero ndakatora bhutsa ndikacha ndongoitawo guys kuti nguva yashoma ndakutika pangu kuti rega ndichibhadhara manje odiko ndingauta ngofunga kuti ubhadhare koodi hapana ungatore mahara chikafu chevanhu zviti shopuka kautobhadhara saka ndikubhadhara choti ndavigigwe kamera yavigigwe zvakanaka ndikubhadhara ipapa guys ndatopedza kubhadhara apa ndapedza kubhadhara zvakaoma asi vana midhef nanga ichitofamba pasaidhi akadai ini ndinizve ndotorazve ndichirongedza nemanabisa zvinhu inizve ndotora ndichirongedza ndingabvudi ndakamira kutakura kwaizvorema saka ndodi kutongorongedza hangu nekuti hapana zvatingaita ndakamira nemwana ndini handozviti justice kuti ndini ndikaizi nandibetsera ati muri kuona tii vakatembera kuti tini ndinzita zvose tako zvose nevanhu zvose nemwana do everything ivo zvavo akudaro zvose ngatichitakura wetiti mvura wesa pasiti onai aizekure yaitadzaikure takurai uzongotamvura guys usingadi uchida wodii uchida kuingi wodini uchida kuingi tapedzeda apa ndakuda tichindetakuda kumbonendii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